Zvamafambira muri kuchiziva takadii tikuchiziva. Patakapinda mugirazi nemurume wangu. Zveshuwa takasheedza sekuudza waita munosheedza. Takasheedza. Tichisheedza, tichisheedza. Ndopakabuda baba wangu. Vabuda baba wangu wamira kudai. Ndopakazobuda amai vangu. Ndakati amai munomboshingirira wani muchienda nemukoma wanyu kwamunoshandirwa zvaita sei? Amai vanopindura. Ndakati baba dambudziko renyu riri papi? Ko Peter anokuchengetei nguva yese madai nekudaro? Chii chaitika kuti adai Peter accident here? Chii? Baba vakati chupet. Vanga vamira kudai ndakati baba hamutuka kuti chupet. Baba ndikurwadzira. Mamita zvekuita sei? Baba vakati tarisa. Mudenga mangu nemakopi. Mudenga mangu nemakopi. Wesimbi yakati. Alright, alright. Zviti zvimaizviona pagirasi. Taizviona pagirasi. Makopi ndabva ndazoona nenyanga nenyoka time yandaitaura nababa wangu ndichitaura navo ndichikonana nezvekuti chi baba vakati tarisa ndada kuona makauraya makauraya sei mukomana uyu baba vakati tarisa mauraya ndakamuita ndakati makamuura nenhau iyei baba vakati chikwereti ndakati baba hamudai zveshuya baba vangu vakati tarisa baba vangu vakabata nyanga wabata nyanga kudaro hanzvadzi yangu nematracksuit yake akafana yanga iri yeyero ndopakabaya mukomana uyu ndikaona akadonha pasi Ndakati saka baba ku accident kwakazoita sei kuti mabaya nenyanga pana kuti azoita accident chii zvakanaka ndatomunhingirira kudhara accident yanga risaskidze kuti wamungosara chete kuti akafa nechi neaccident ndakati baba hamudaro baba chirudzii ndakaramba ndichipikisana muye baba vangu ndichidaro ndipakasununga nyoka nyoka ine shato mazina akanaka Yaona kuya kwandiri ndakati handisi kutya ezvi kuti ndakashinga ndikurwadziwa ndokuti pasi ndadaro chiramba chikonana chikonana baba ndakazopedza ndakuchema ndakati baba hamudaro Ndinombobvunza gogo mati vakabatwa ndevapa ndivi ivava vari kuramba. Inini ndiri pano ndemuridzi wevana vese. Mimi ndimi akabatwa. Vese vakafa vacho vana vangu inini. Saka ndimi makabatwa here sekuru? Apa chiri apa ndichokuda. Hongu. Pamusoro vedare tinoda kuti nyaya ibatike muchada kubvunza ka ende toda kuti ibatike tisazoipotsa handiti ka pana ndida kuchenesa ndepekuti amai ava vari kuzama kutaura kuti havasi havana kunanga ava ava vakazonobatwa kupi kwasekuru nyakatani handiti ka Makaona pakamirira masamoni enyu kuti anga akango akasiyana. Ehe. Nyakatani vanozvipupurira vega baba vangu vari Chii chakaitika kudhara makuti masekuru? Eh, vari kutaura vana ava zvakabata ikoko chokwadi zvakabata muri kunzwa ka saka rwendo rwechi3 ndirevera rakatorwa ini asi nandichiziva kuti tiri kuenda kun'anga asi zvokuningirika kuti kabanga eh, zvokuviga kana kuti kuramba ini handirambe ini Tasvika ikoko uye akazouya eh, anyanga titayana asekuru iwavo zvikanzi ndiwe John kati hongu. Toda kuenda kuna Nyakatani usvikotaura nyaya dzake vanhu vese varipo sezvatanga chitotarisirwo nhasi kuti dai aripo izvozvi Nyakatani sekumupedza kwatakaita. Vatinenge tichienda nawo motora mari yemabhodhoro yekumwa nekuti ndinenge ndiri kunze ndiri kuchiridza magitari nekuti ini dzangu dzakapera. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business, and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured, stay assured. Maitira toda kuita nyaya yedare ka ndosaka ndakanyora masamoni zvakasiyana ndoda kuti amai ava vatange amai ava vataure nyaya yavo yavakaudzwa naamai ava ava amai ava vaudzwe nyaya vataure nyaya yavakaudzwa naamai ava zvekuti ndinofunga amai ava ndivo vachange vachimbopindura muisi vakanyarara vanenge vakuzopindura vamwe ndozvekuti imi muchipindurai noti maakufanira kuzvipindura zvichingoita nyaya yacho ndikuti irongeke Hanzi mutaure nyaya yamakaudzwa naamai ava vari pechipira. Zvairi. Pamusoro vedare, ini ndine nyaya yangu yandakaudzwawo nasisi vangu kuti sisi vangu vakashaikirwa nevana vavo two naNovember. Saka wekupedzira pakupedzisira kushaya takaenda kunhamo tikanosvikako kunhamo tikarara. Mangwana makuseni sisi vangu vakaisirwa mvura nemuroora kunogeza muchange house. Ndingangoti tese takasimudzwa nemuroora akati mese ana tete vangu handei kuchange house munoita sei munogeza. Tobva taenda tese kuchange house. Tikati aiwa sisi ndo vanotanga kuita sei kugeza. Ndobva vaita sei vobva vakura hembe dzavo vakuda kugeza. Ndobva vanditi ah tarisa uone kuona kwandaita. Ini ndikabva ndati chokwadi kana inini sisi zviri kutondirwadza. Zvamaita izvi zviri kutondirwadza zvechokwadi. Zvikanzi ndiri kurwadziwa. Ndikati zveshuwa. Asi ipapa zvandiri kufunga, ndiri kufunga kuti kana tichinge tapedza kuviga mwana uyu, ndafunga kuti ndombokutorai. Ndombonogara nemi kupi kumba kwangu. Handisingazive mukomana achireva mwana wavo anoshanda mugold mine. Ndisingazive mukomana kana achinge anditendera kuti ndiuye kumba kwenyu. Ndokuti ndiuye. Ndikati hoo, chimwe chinhu futi chandafunga sisi, ndafunga kuti tichibva pano hatifambei. Tinzwe kuti chii chiri kuitika muno mumusha munomu. Zvikanzi nasisi vangu, kufamba ikoko kwauri kutaura uku, vana vasikana ava vakafamba mushure mekunge mukomana akashaya kumashure uku. Vakafamba kwanga kwatopera 2 weeks. Zvikanzi vakafamba vasikana vakabata iwewe nabamukuru vako nevakadzi tuwo mukomboni ndo vavakabata. Ndofunga ndakavabvunza kana kwana kuita kaforo. Ndikati sisi zvamuri kutaura izvi ichokwadi here chamuri kundiudza ichocho kuti anzi ndakabatwa zvikanzi zveshuwa. Ndikati saka ikoko kwakaendwa kwacho muchadzoka rini? Zvikanzi tichaenda musi wa 15. Ndikati aiwa musi wa 15 kana uchinge wasvika musandisiye toda kuenda tese ndonozvionera. Zvikanzi ehe tiri kuenda musi wa 15. Saka tagara ndofunga paingotaurwa taurwa mashoko akawanda panhamo ipapo. Bhodhi yatakurwa, bhodhi yaenda kunovigwa. Mwana wangu uya kukoyo anga asvikawo achangosvikawo nguva yacho neiwe. Ndobva ndati iwe pane nyaya panapa iri kunzi chi inini ndini ndakabatwa nabamukuru ava nevakadzi tuwo mukomboni. Hanzi inini ndini ndauraya chi vana ava panapa. Zvikanzi nemwana wangu hoo inini ndafonerwawo nani nemwana wamukomana wekugold mine wacho akafonerawo mwana wangu usiku. Zvikanzi uri kumboziva here kuti amai vako vari muchi vari musyndicate namudhara. Ndikati ah zvikanzi ndozvandaudzwa zvokutoti kana kuuya kwandaita ndatozouya nenyaya yekuti mandifonera mukati uya kuno nokuti ndakanga ndamufonera zveshuwa ndichiti uya kuno kunzwawo nyaya dziri kutaurwa kuno ndokubva asvika. Saka pakatakurwa bhodhi ichienda handina kuda kuita shungu dzokuti ndimirire vanhu kudzoka kumakuva zvechokwadi. Ndakabva ndati nemwana wangu, mwanangu handiti nyaya idzi wadzinzwa chokumirira hakusisina isi takungomirira kuti musi wa 15 udini usvike tozoenda kwavakaenda toenda tese. Takabva tapinda mumba ndikanoona sisi vangu vakagara mumba nemubvana wavo uyo navava amai vari vakagara uku avo vari apa vanga vari mumba imomo. Ndikasvika ndikagara pamatsaga mwana wangu akasvika akagarawo pasaidhi apo tobva taoneka zvakanaka. Sisi taakuenda zvatatireva zvezve kuti musi wa 15 toda kuita sei tozofamba tese. Zvamataura kuti muchadzoka musi wa 15 tozoenda tese. Zvikanzi ehe nokuti inini kuenda kwakaita vana inini handina kuenda. Vana ndo vakaenda chete kwekutanga vakazoenda nababa wavo kechi2. Ndikati hoo saka manje sister akuenda musi wa 15 kana wasvika mozotishedza toenda tese. Ndobva tasimuka nemwana wangu. Ya ipapo nai ndizvozvo. Zvaari kutaura kuti ndakavati muroyi ndiye wakadya. Hanzi makati vana vakafamba, munonzi makati muroyi. Hanzi makati vana vakafamba vakakubata imimi nemurume. Zvandakaita ndichigeza vakawanda inini vakavakundibvunza kuti inini makanzi kutaura kuti inini ndakabatwa nabamukuru. Ndikati bamukuru venyu zvavakabata nevamwe vanhu mukomboni inini handina kukunzwai havana kunzwisisa izvozvo vamboramba achizvidzokerera munin'ina wangu haana kuuya zvakanaka vanga ariko naanondipupurira ndikavarambira vakaramba chete vachizvitaura ndabva ndazvinyarara ndikati iwe vanhu vakukuru ini ndakazoti varume vangu Nevamwe vamukomboni. Vako vana ava mai ndivo vakazoita shungu yekuenda kuna akatayana. Ndivo vavakazovabata manje. Handiti? Vakavabata ivo nevarume vapa. Ndivo vakabatirwa iko vakatayana. Anyakatani ndo vakabata. Okay. Ah, ndoda ku muchapindura zvenyu. Pana achida kujekesa ndepekuti imi hamuna kumbovati muroyi vakazonobatwa zvavo. Eh. Ndada kuenda pavana manje. Ayi. Ndinoda kumbobvunza ah, gogo mati vakabatwa ndevapa ndivi. Iva ivava vari kuramba. Inini ndiri pano ndemuridzi wevana vese. Mimi ndimi akabatwa. Vese vakafa vacho vana vangu inini. Saka ndimi makabatwa here sekuru? Apa chiri apa ndichokuda. Hongu. Pamusoro vedare tinoda kuti nyaya ibatike muchada kubvunza ka ende toda kuti ibatike tisazoipotsa handiti ka pana ndida kuchenesa ndepekuti amai ava vari kuzama kutaura kuti havasi havana kunanga ava ava vakazonobatwa kupi kwasekuru nyakatani handiti ka Makaona pakamirira masamoni enyu kuti anga akango akasiyana. Imimi vana chitiudzai zvakaitika pamashoko ari kutaurwa nekuti ekunzi makafamba imimi. Pamusoro wedare. Inini ndini ndakaenda nemunin'ina wangu. Chikonzero chakatipa kudaro ndikatidzokere mashure. Ndinana sisi 2 wakashaya nechirwere chekensa ma 2016. Tabva taguma pakadaro tabva tachova 2024 ndina hanzvadzi yakadhirikirwa kuguma maini adhirikirwa kudaro akaenda kuhospital atyoka musana akarapwa akarapwa dzima rakazobudiswa hospital nekudzokera kumba adzokera kumba aiswa simba akafamba muwheelchair afamba wheelchair kudaro akaramba munhu achingobatsirika topinda 2025 Ndine mwana wanzvadzi yangu mukuru. Mukomana wacho mukuru uyu mudiki uyu wekutyoka mukuru wacho akatedzana naye. Ane mwana wake akaita accident muna August. Mirosi. Sikana ane 18 years. Aita accident mwana arapiswa ari kuhospital gumbo rakatyoka. Svika atobatsirika achibva adzoka kumba. Adzoka kumba mwana baba wacho adzoka naye kuti kunomisa last time. Vodzokera kumba tobata October. Musi wa 1 October hanzvadzi yangu inini nemubamukuru wacho nemurame mukoma mukadzi wemukoma wake ndokuenda kwamusiwa nemwana vana ifirst born vakatenga stand kwamusiwa bamukuru wacho saka vaenda kunosiya mwana kupi kwamusiwa ndokuenda kwamusiwa pavakadzoka ishambarudzi vanonzi pamakadzi ndopavakaita accident ndakafonera kumanheru kumapast 9 nemwana wangu pamusiwa mama sekuru baba retu inoita accident asi zviri kunzi vanhu vakuwara papi akati pabhiriji pamusiwa ndakabva ndatanga kuchema murume wangu akati tinyarara ndakati handinyarari kune mukomana akaita accident mugomba nhasi mwana ari mubaba mwababa wacho vaita accident avararami kunyepa zvakanzi aiwo musachema ndakati kare Ndibana ndichidzokorodza kwakufona mafoni evanhu vese vaitira kuti kune vanhu 6 mafoni havana idairwa. Ndakati akuri kuona mafoni haasi kudairwa. Ndobva musikana uyu zvakanzi vaitira pamakati. Ndibva ndakatanga kumhanya kubuda manje mhanya nemurume wangu ndokundibata. Ndakati ndisendera kumhanya zvakanzi amai makusamhanya. Zveshuwa ndakafamba ndichifamba ndakatongosvika pabhagadziro chingoti kee ndakaona mota zveshuwa dzasara. Unosvika paya takasvika zveshuwa ndakatiza. Mukomana wangu ndiakaita sei? Ameguru wacho akaruka kugorira. Ndokutakura vanhu ndokuenda kuhospital. Ndakateera mashure nevamwe mota ndakati hande kuhospital. Hanzvadzi yangu yanga isina kuwara. Kana kumanga akasina. Saka pfungwa dzangu ndine marari aka anga akaita semunhu akadhakwa. Ndakafunga kuti vamwe kufenda. Zveshuwa ndakasvika kuhospital. Taka 1 takabva takasvika hospital ma 11 12 1 ndopatakaviga komana tese zveshoaakasvika ndopandakagara ndabva ndaonesana nanga dzangu ndakati akomana une zvazviri kuita toti kensa. Nhasi uno zvauya zvimwe kuti zvemaaccident wavanhu vangani 3 hatizivi kuti tinonanga kupi. Chii chikutora nzvimbo? Vakomana vakati ah, kuti tine maprofita. Ndakati ah, kune vakomana vari kune vanasekuru vari kutaura kuna mativi. Vatitsvagei mari ndiite tozoenda kupi? Tiende ikoko. Hanzvadzi yangu ndipo vakati aiwa ega ndinonotsvaga mari pana asoza ndinokwereta. Ana Dixon pamusoro iwedwe. Ndofunga ndataura takati muona vakomana vari kusumuka imimi. Tataura takati munosumuka kana ava vachigara pasi apa. Tine zvatinenge tichitozviitira. Imimi chigarai panze kusvika mani kiri kunze kwevari kupinda vanyowana. Ndiwo vakatsvaga mari zveshuwa hanzvadzi yangu vakandipa. Vakati inini ndiri kuita zvebasa sisi unosvika here kwasekuru wacho ndakati ehe tinoenda nekutsvaga nekuti afika maintroduction. Manekini ndipana ndoenda zveshuwa. Ndakafonera munin'ina wangu anogara kumazera. Ndopandakati arima tida kuenda kwasekuru kwandaudzwa. Unokwanisa here? Munin'ina wangu akati ehe. Ndakati watisati mugedhi. Ndopatakasangana kuenda nemunin'ina wangu. Zveshuwa takatsvaga pasekuru takasvika pawana. Tasvika pasekuru tabva taudzwa kuti pano matanga kuuya mutemo panapa yakadai yakadai. Kana muda kupinda pane mugirasi i50 dollars mozopinda muna sekuru 100 dollars takati da kuona zvese zveshuwa takabhadhara mari iya ko friday kuseni yakakwana kuseni ndobva taratidzwa kwekupinda mugirasi tiri tune muno vakati muno mugirasi munoshedzwa vanhu vamafambira muri kuaziva ndakati ndarwadzwa nanzva dzangu ndiri musuno kuextend Zvamafambira muri kuchiziva takati tikuchiziva. Ndipo takapinda negirazi nemunin'ina wangu. Zveshuwa takashedza sekuudza waita munoshedza. Takashedza. Tichishedza, tichishedza. Ndipo akabuda baba wangu. Vabuda baba wangu wamira kudai. Ndipo akazobuda amai vangu. Ndakati amai munomboshingirira wani muchienda nemukoma wanyu kwamunoshandirwa zvaita sei? Amai vanopindura. Ndakati baba dambudziko renyu riri papi? Ko Peter anokuchengetei nguva yese madari nekudaro? Chii chaitika kuti adai Peter accident here? Chii? Baba vakati chupet. Vanga vamira kudai ndakati baba hamuti kuti chupet. Baba ndikurwadziwa. Mamita zvekuita sei? Baba vakati tarisa. Mudema mangu nemakofi. Gogo. Mudema Gogo mangu mdara nemakofi. mchemi. Wesimbi Akarise pasi. Alright, alright. Zviti zvimaizviona pagirasi. Taizviona pagirasi. Makofi two. Ndabva ndazoona nenyanga. Nenyoka. Time yandaitaura nababa wangu ndichitaura navo ndichikonana nezvekuti chi baba vakati tarisa ndadakona makauraya makauraya sei mukomana uyu. Baba vakati tarisa mauraya ndakamuita ndakati makamuura nenhau iyei baba vakati chikwereti ndakati baba hamudai zveshuwa baba vangu vakati tarisa baba vangu vakabata nyanga wabata nyanga kudaro hanzvadzi yangu nematracksuit yake akafana yanga iri yeyero ndopakabaya mukomana uyu ndikaona akadonha pasi ndakati saka baba kuaccident kwakazoita sei kuti mabaya nenyanga pana kuti azoita accident chii zvakanaka tomunhingirina kudhara accident yanga risafidzo kuti vamungosara chete kuti akafa nechi neaccident ndakati baba hamudai baba chirudzii ndakaramba tichipikisana muya baba vangu ndichidaro ndipakasumuka nyoka nyoka ine shato mazino akanaka yakuda kuya kwandiri ndakati handisi kutya ezvi kuti ndakashinga ndikurwadziwa nyoka yakati pasi ndadaro chiramba chikonana chikonana baba ndakazopedza ndakuchema ndakati baba hamudai baba kupera kudai so kuchidai ida ndakabva tazobuda muya nemunin'ina wangu saka tabuda panze ndakati nhayo munin'ina wangu maonero andi kuita ndiyani akati ndezvipi ndizvozvo takarara musi wefriday tarara musi wefriday sekuru nyakateni patakapinda mugirazi wangu waso wakazouya musi wesaturday wauya musi wesaturday kunonyora nhamba nhamba iyo vakashedza vamwewo svika nhamba yedu isusu yakwana saka anopinda tadedzera nhamba yedu nemunin'ina wangu tanopinda munhu inini masekuru nyakataya tagara pasi tamboresana nasekuru nyakataya sekuru nyakataya vakanditi anonzi john ndiani ndakati baba wangu zvakanzi anonzi stera ndiani ndakati ndamai vangu munin'ina wamai vangu zvakanzi ndovanonyakupinza waona here nyoka ndakati ndaiona maona here makofini muzukuru ndakati makofini ndaaona zvakanzi ko nyanga nyanga ndiyamukupera naye ndakati ndazviona sekuru baba vangu variko kumba zvakanzi variko ndakati variko ndokupera kwamuri kuita uku ndobva mari yavakachaja ndopandakazobuda muyi ndokunonotaurira hanzvadzi yangu nokuti patakabuda isu baba vedu tasina kuvaudza tasina kutaura. Ndopandakadzokera kumba munin'ina wangu abva kumba kwangu. Amai vangu chaivo vasina kuvaudza. Ndakangobuda. Ndopandakadzokera kumba kwatosvika kuma past 6. Ndopandakasvika ndakavanzwa nemukomana okudirigwa uyu. Anga audzwa nevanhu. Zvakanzi sisi mafamba sei. Ndakati ndozorora. Zveshuwa ndakasvika ndakabata amai vangu ava. Ndati amai, amai, amai ndinorwadziwa. Zvakanzi amai chii? Ndakati amai ndinobatikana nezvandaona padresa, amai ndinorwadziwa. Zvakati amai chii? Amai ndopandakatanga kuvatsanangura. Amai, ambaba naamai ndovandaona ini. Handizivi kuti zviri kufamba sei. Zvabuda zvakadai zvakadai ndavatsanangura. Amai ndopavakatenga kuchiyera. Ngatisataure. Ane mwana budai panze. Ndakati amai musacheme, amai nyararai. Zveshuwa amai vakasvika pakunyara vakatsanangura nyaya yedu vakapedza. Ndobva ndazoonesana nahanzvadzi yangu ndakati kwataurwa kudiwa mari sisa. Toita sei? Ndopakati avaida tione. Zveshuwa mari ye takabatanidza. Tabatanidza pai, tikasati tabatanidza. Ndopatakadzokera tiri two. Tadzokera ndokunopinda futi masekuru Nyakatiyana. Zvabva zvaita same same zvataudzwa zvavatiri masekuru Nyakatiyana. Ndobva audzwa mutongo wemari. Mari andikuda mari yakati. Kuti ndibvise zvinhu zvina zvina baba izvi. Akati alright. Ndokudzokera kumba. Ndopatakazobatanidza kutsvaga mari iya. Tabatanidza kutsvaga mari mukomana uyu aserious. Ndopandakati inini handei takutogadzira zvekuenda. Baba ndopandakati baba aticherei tiende kwatikuenda. Baba vakati tikuenda kupi semunhu taibva watora tienda nokumaprofita. Baba vakati tikuenda kupi ndakati cherei isusu chete. Zveshuwa takafamba nababa nevana vavo two nababa nahanzvadzi yangu ndokuenda kwasekuru Nyakataya. Tasvika pana sekuru Nyakataya ndokupinda muye sekuru musiwo wakazouya kuna three. Ndokuzopinda muna sekuru Nyakataya. Ndokupinda muna sekuru Nyakataya. Vanozvipupurira vega baba vangu vari apa. Ndapedza. Chii chakaitika kudhara pakati pasekuru? Eh, ndari kutaura vana ava zvakabata ikoko chokwadi zvakabata muri kunzwa ka saka rwendo rwechi3 ndirevera rakatorwa ini asi nandichiziva kuti tiri kuenda kun'anga asi zvokuningirika kuti kabanga eh, zokuviga kana kuti kuramba ini handirambe ini tasvika ikoko uye akazouya eh, anyanga titayani asekuru iwavo zvikanzi ndiwe john kati hongu ndini papa nevana vese vakawanda vanga vari ipapo ndikati ndini zvikanzi mhuri iri kupera seiko iwewe ndikati a ah, ini hapana zvandikuziva kana kuti ndizive kuti ndakubaya munhu kana kuti ndinoita zvipi hapana chandikuziva asi inini manje ndandine mishonga yangu mishonga yanga isingabikwi vana vese vanoiziva vana vese ndachivatemerera nekuti kare kare iwanisi kare kare ukagara pafamu usina mushonga wekusigira vana vaipera kare zikanzi chokwadi ichocho zikanzi manje uri sei ndikati manje nyanga zangu inini izvozvo mishonga iyo yese yanichitemera vanhu ndakapisa ndikunamata Zvikanzi wakapisa uri kunzwa sei? Ndikati ndinomboenda mumaprofita, handirambe mumaprofita ayo. Kana dai aripo muprofita munaiti muprofiti uone. Eh, vanotaura kuti iwewe mishonga yako yawanga uchigara nawo mushonga iwe wakaita sei wakapanduka saka kuti vasanangure mushe mushe asi iwo anyanga atikatayani vakasanangura kuti shamwari shuwa zvauri kutaura iwe chokwadi Asi manje nyanga iri kuita se iri kukunzvenga. Wakapisa hongu. Iye haina kutsva. Yakakunzvenga. Ndati yakandinzvenga here? Ndikati ah. Chikanzi all right iwewe eh, nyararai kumunhu. Dhara apedze kutaura. Ah, unotaura point. Uya dhara taura henyu. Imi nyararai vanhu. Saka inini manje Anyangatayani hapana chandiri kuona kana kuti ini ndakatora mishonga yangu yese yakanaka yakaipa yese ndobva ndaiunjika ndikapisa ikatsva ndikaona kuti yatsva iyi hapana akatora mishonga iyoyo kana vana vangu ah, ndini ndakatora ndaipisaka. Alright baba, pane pandoda kubvunza. Eh eh muri kubvuma henyu kuti swati makabata kwanyakata. But pakuripota wakatora kesi yangu hanzi imi muri kutoti munoroya nayo. Right. Inini manje ndakutangira pasi pasi. Uyu ndakura naye uyu. Manzwa ka? Andisati ndamubata uyu. Ndakamukuudza here kuti uri muroyi inini? Right, nyarara so unyarare manje. Eh, andisati ndabata. Saka chakandinetsa manje. Vauya kumba kwangu mapurisa epano. Ndakati ah izvi kundinetsa. Akadzi wangu akandiudza kuti chii? Ndingazokanganwa zvandaida kubvunza. Ndokumbira kuti ndimbobvunza. Bvunzai. Pamakati imimi makanotsvaga mishonga yenyu maminayo mukatemera mhuri dzenyu yakasara mubva mazonopisa. Ehe. Ko iyi yamakaisa muropa iyi? Mwana. Ndezvaakataura ani manje? Zvakataura iye anyanga anyanga ehe muri kutaura point chaiyo yakataura. Right, regai ndisanangure manje. Eh. Ndadaro manje. Nyararai vanhu. Ndikati ah ndoita sei manje ndingaite sei zvikanzi iwewe matauro zvaaita baba zvikanzi nyanga eh, mishonga yese yawanga uchinayo yanga akanaka panguva iyoyo asi manje yakapanduka makapandukirana iwewe nemishonga yawangu nayo makapandukirana ndikati oye ndikati manje inini ndakapisa zvikanzi wanga adi kuti kupisa ne kutora mumwe munhu maprofita ndikati ndakatora ndega ndotora kuti muprofita ayo zvikanzi orit urirai ndikati manje inini ndikuda kuti imimi manje muite sei mungaikwanise here pandiri panapa zvikanzi ah, ipapo pauri kutaura zvatopera so uri kutaura nini ndizvo ndikati inini handisi muroyi uye wokuti ndinomuka ndichienda kunoroya ini handidi muroyi izvo zvaka dai ndaziziva kudhara kuti inini mishonga yandiri kutaura mangwana ichaningirika ndisina mushonga kana wana ehe eh, taurai ndachimisa wada kutaura eh. Ndandisina ndisina kutora mushonga kana kubvira ndiri mwana ndandiri munhu wokunetsa ndisingade kunzwa muroyi kusvikana nanhasi saka ndakazotora futi mishonga ipi kwamakaitora mishonga iyi achiri vakafa kare kare ah, izvo vakafa saka ndasara ndini manje Saka manje mashoko manje. Eh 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 nyararai. Nyararai. Sekuru. Taurai chete kuno. Alright. Saka manje ipo paya manje. Ndika zvikanzi ndinogadzira zvese. John usadandaura. Ndati oye. Takapedzerana nanyanga tayani vaya. Zvobva zvapera ka. Right. Saka apa tiri kutsvaga mari futi yokuti vanyatse kutsvaira mushe mushe mumiri mwangu. Muri kunzwa? Ndikunyepa here? Right. Ndasvika kumba tagara. Kamwana kaye mukomana wokupedzisa kuchirume obva afa. Manzwa ka? Asi serious takainzwa tiri kupi? Tiriko kwa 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 Nyangatayani. Ha vanhu vatichema. Inini manje avana mainini ava pokuti pakawandiwa. Ha ndakaona pisa handina basa kavauya pamwana wavo. Tagara gara manje avigwa. Ndakazovabvunza adzimai vangu ndati ah imi ko ah ko ningi mainini vari kupi? Zvikanzi ah amanini vaenda hanzi imimi muri kuita sei muri kuapfeka ndikati ko ndikumupfeka inini iye idresi here kuti ndipfeka na hembe hanzi muri kumupfeka ndikati sorry maningi ndoregera kupfeka vana vangu ndoregera kupfeka iwewe ndozomupfeka munin'ina wako pakuita sei Ah, dzakandinetsa ipapo ndikati akomana mainini ndezari kuda kuti ndikuapfeka inini ndikati inini uroyi wangu hausi anzi shave ndizvo hausi weshave ini uroyi wangu wanga mishonga yaanzi yakapanduka manzwa ka handiuruke Ende futi pandiri panapa kuti kuuya munhu kuti handi akunomuroya iyeye mheno zvake. Eh, ndikutokuudza nekuti ndikutokuudza eh. Dai kuti uri uri uroyi kuti hanzi wemashavi dandadzidzisa apa hapana futi vanhu kune vazukuru dai uri vazukuru vangu ndadzidzisa uroyi handiude kana kudai ari panapa pane muprofita anogona kuti kutsvaya naye kuti uya kumba uite sei undigezese ini handidi izvi zvemanga manga saka amai inini ava kwapfeka hembe inini Alright. Amai inini ava makambovatemerera ava panguva handisati ndatemererawo Amunombobvira mavatemerera? Eh, nekutika kuti ninyepe kune kamotemera ndatemerera Saka muri kusangana papi manje apa? Eh, ameno kuti iwe vakataura akoma wavo kuti vari kundipfeka. Ndivapfeke inini. Vana vangu vese ava nikisi kudzidzisa. Ko uku pane vamakatemerera? Vese ava. Vese vamwe vasara kumba uku. Makavatemera vese ava? Eh, vese mishonga yacho kana dai imi mwauya panguva iyoyo mumba mwangu maiona ndakubika so. Yanga isiri yekuba. Ende futi ndichikuudza vamwe vakauya so nadzimai angu takarara so hatina kurara. Kabanga kuma 9 kabanga kuma 11 here akauya munhu wati aigara nawo ati ah nyumba iyi inali pati hey nyumba iyi ah siinali apa ah, ah apa pali damu kupe apa pali maza mwanzo muri kunzwa vana ava shuwa akazibata asi manje inini handina kuziva kuti mhm. handina kuziva kuti mishonga yandikutora iyi ichazopinduka futi ichindiurayira vanhu ah. Ende futi dai ndichiona fanika zvaanoona fanika kuti anyangata yani ndai kuifufunya fufunya so kuiswanya swanya futi kupisa futi pamoto. Alright, nhai baba. Mama makapiwa mishonga iyi makanga manzi inoparadzwa nenzira dzamakaparadza nadzo. Ah? Mishonga kwamakanga mapiwa naakakupai akanga akati inoparadzwa nenzira dzamakazoparadza nadzo here? Ah, haana kuziva futi kuti ndichaita izvozvo ende futi akomana munzwisi madareka munzwisise mushonga iwo unonzi kuti wakapanduka iwoyo kuti titore inini manje ndakatorera iye yafa wacho muri kunzwa aikosora kuiti kwakuti hazinzwisisike asi manje mukoma akaziva zvekuti uya kumba tikaenda kuma taenda kumba kwake tikamutemerera mwana uyu agara mushe aiti akatanga kukosora ati baba namai una ndikuningirika ndikukosora seiko tiende kwababa mukuru kuye tichimutora usiku kuenda kunotemerera ogara ndakazosangana manje nenyanzvi chai chai obva amurapa anga asingakosori muri kunzwisisa munzwisise nekuti vamwe muchanonoruka zvisiri izvo eh, saka manje pakupfekana apa nepanokushama kuti uyu ndakura naye uyu uyu ndakura navo makura navo ka pamwe nekukura kwamakaita navo vari padhuze penyu ka saka ndozvindaikera anekoma wake ndiyawa asi akoma vake vese vana akoma vake vese vakateera sekuru sekuru eh orait tazvinzwa zvamutaura ndinoda kuti amuchada kutandara here ah no inzwai sekuru eh? sekuru ndinoda kuti imimi naamainini ava imimi naamainini venyaya Tanzwa kuti mimi muri kuramba kuti hamuvapfeki handii ndizvo? Eh. Saka toda kungoziva kuti amai nini ava ndezvechokwadi here kuti baba mukuru vanokupfeka? Inini muromo uyiwo wokuti takapfekwa ndizvo. Musi wandaitaura nasisi vangu apa Ndichiti sisi kana muchinge makuenda uku tozoenda tese. Ndopavakanditi eh, bamukuru vako vakaipa. Kana inini vari kundidini? Vari kundipfeka. Inyaya yekuti tiri kupfekwa nani nabamukuru vako. Ndopandakati inini vanondipfeka inini. Kuchengetwa navo haisi mhosva kuti vandipfeke inini. Inini nyaya yehuroyi inini handizivi. Saka ivo vanogozondipfeka pakuita sei zvechokwadi ndakapopota ndikati varume venyu handizvide zvavanoti. Asi mbokubatai muromo asi kuwirirana nabangura munowirirana kuwirirana kanzi baba wangu eh. Alright. Ehe, kwete kuwirirana kwokuti tinofamba tese. Aiwa, haasi kuzozikanwa vanhu vanenge vachiwirirana hamuzoziva kuti muwirirana kusvika Kana papi. kumurota musati mamurota. Kuwirirana, kuwirirana kwokuti ndibaba vangu vakandirera, ndivo vatondichengeta zveshuwa pamba pavo. Zvese izvozvi zvavari kutaura kuti takazobatwa tiri two, tiri four nemadzimai emukomboni, zviri kutondikashamadza. Aiwa, zvokukashamadzeka nekuti Amai. munowirirana ka imimi nabamukuru tsika nditsikewo muchichengetana muchiita sei nekuti vanhu vanochengetana ka hamungangochengetana muchikafu chete ka munotengerana hembe munofamba mese munoita sei kuva mese muchiwachirana muchiitirana mabasa. Amai, ndinokuudzai zvishoma shoma. Imi makakuudzai kuti munopfekwa nababa mukuru ndiani chaivo? Sisi vangu. Sisi vakazwana ku Sisi makavabvunza kuti vangu vakazwana? Musi wachona wataitaura nenhau iyoyo ndichiti toda kufamba, handiti sisi, zvandiri kufunga inini, ndiri kufunga kuti tichipedza kuradzika mwana uyu, handiti hatifambei tese? Ndobva vanditi ehe, vana vakatombofamba vakabata iwewe nabamukuru vako nani nevakadzi tuwo mukomboni. Ndobva ndakati vanozobata inini, ndiri muroyi here inini? Zvikanzi handisi kuziva kapanapa zvese ndozviziva, bamukuru vako ava vanoshereketa, kana inini chai chaiyo vanondipfeka, sisi vangu. Vazvinzwa sisi? Sisi, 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 ndinoda kuti muzwe zvitaurwa. Ndo zvakamakataurira, ndo zvamakavaudza here? Ndakavaudza kuti kune vanhu vabatwa nevarume vavo. Mazviona? Ndikati vana vakaenda kudhara, ndinonopinda dare nemari yenyu here vakaenderwa? Ndikati unoenda nani? Hanzi ndenda ndega. Ndikati a mega hazviiti ko, mukabatwa muri muchaudzana, mukabatweko mimi mukaenda muri mega. Zvikanzi aiwa, ndizvo tariko munyina wangu auya kuno nainirwa akakatomira so Mwari zvawatibatsira. Ndikaramba. Nono namai. Ambuya. Sisi, mirai. Kupika kare muchasimudza maoko. Tonga vamwe vese vakaanga kutaura zvinhu zvikubatikei pamuri kuti ndimune asi avo vese vari kutaura zvikubatika inini nemukomana mira ndinokuchenedza nguva muzwa mukuti uyakataura kunyepa, yakutaura kunyepa, mukumbirawo chokwadi chenyu. Alright. Chokwadi chiripo ndechekudai. Alright ambuya, ya, tazvinzwa zvese zvataurika, tazvinzwa. Dare hatitonge tega nai, totonga takawanda. Tomboikandawo kudare kuti tisati tafunga kuita sei zvatoda kuita. Vane chekutaura simudzai maoko tidzo. Kana vambosimudza maoko apo vadatiisai pasi. Yes. Pamusoro yodai, ndofunga ininiwo ndiri muzukuru wavo vese ava, nditete vangu ava, nditete vangu. Funga kuzouyawo kuno kuna ndito pamwe chete navo. Nhau iyi matauriro ari kuita kuti vazosvika pakutaura kuti munin'ina wangu vakanzi uripo pachii pabhuku rekufa kukuita vana ava. Ndikuona sekunge ichokwadi nokuda kwekuti vatete vangu ava vanga vanzi vakavana vavo muchirungu wafamba kwavakaenda vakaudzwa kuti munin'ina wenyu naapo vedu ndonoita sei, ndonoita nhau iyi. Saka ava vakaudzawo vamunin'ina vavo kuti ndozvekutaura vana ati mukuzviona. Hadzisingori shanje here dzekuti pamwe wanga wafunga kuti murume akutora mukadzi, murume wangu aenda namainini? Point iri kutaurwa neavo ka, makaitarisa yatsigirwa nevasikana kuti paglass, handiti ka, pakaonekwa baba ava naamai. Saka nyaya yedu payaipira ndepekuti Nyakatani takatomusunga isusu, akatichinja dare kuti ranga risapose kunge ririko last week, handiti ka. Akabva atiti ndakabika doro kuMozambique, saka apa ndipo ndipei tiri panext. Ndobva tatomuti musi wa7, ndobva tatowirirana kuti nhasi anofanira anga ari pano, zvekutoti izvozvi zvaasi kutodairika nafoni yangu, but musi uno ndichitomureminda kuti kudare muri kuti chii aitonikina, asi naitotomboti umwe munhu angona kumufonera, topai nhamba, handiti? But isi taona kuti hazvinetse, Nyakatana angona kusauya, handiti? Nyaya yenyu sekuti yakaitwa naNyakatana, toda kungoenda kwaNyakatana tichitongosumuka tese takangokwana takadai, toronga zuva toenda kwani kwaNyakatana. Ini ndinenge ndichienda kunobva kashaka. Alright, hey. Order. Mirai titaure zvinoita. Mati kudini? Inini pane nyaya Order. yekuti musi wachona wawakanditi tichaenda musi wa15, musi wa15 wakakwana, ndakabva ndavafonera. Ndakafonera, ndingangoti mwana wangu ndakatanga kufonerani. Akafonera mugikini amai, handiti amai vakati fonerai mukomana ndiye ari kuronga nezveikoko. Ari achipindurani mwana wangu uyu mwana wemukomana obva afonerwa ndobva anzi vasikana ndovari kuronga nezveikoko tichida kuti isu tatogadzira kuti toda kuenda kupi kwanyangatayani kwacho tese sezvo vanga vakanditi tinoenda tese kusa 15 saka inini ndanga ndakamirira kusa 15 vakabva varamba hatete chinzwai mai iyoyo yakakupfuurai ndakazoenda baba kwanyakatani kwanyakatani mega ndakazoendawo nemuzukuru wangu mushure mekunge mwana wangu uyo akati ini naamai ka kuti ndikucheneseiwo inini ka endaiwo nemwana wangu mwana wangu haakambondirevera nhema anondiudza chokwadi ndakabva ndaenda kwanyakatayani ndikabhadhara mari yangu ndikabva tapinda handina kupinzwa mugirazi akanditi izvoni ndichingopinda chete so zvikanzi enda ndikunzwa tsitsi ndikunzwa tsitsi ndikati inyaya yeisekuru zvikanzi iwewe uri kungonongedzewa kuti uri muroyi uri muroyi uri muroyi Zvekunyepa hausi muroyi iwewe asi kuti pane munhu anouya kumberi kwako iyoyo iwewe ndoonoenda kumberi iye ouya kumashure kwako achiita sei uchifamba newe indikati ari ani munhu wachoona iyeye zvikanzi izvozvi kana achiita sei vakapedza chinyepa inini iwewe ita sei ndokupa chii inini ndoda kukurapa chete zvemishonga hapana zvekuti anzi unoroya kana kuti unoita sei handisi kumboona kuroya kwako ini Ambuya, ambuya, timbokubatai muromo. Ambuya, timbokubatai muromo. Timbokubatai muromo panyaya mataura yakataurwa neNyangatani eh. kuti imimi muri kushandiswa nemumwe munhu eh. anokuisai pamberi muri kumashure. Eh. So rinorohwa negwenzi rayo. Mabata shona yangu. Pane vamwe here vane chokutaura uko? Asi ivo ndikaenda kwavari taura vanoti ndikupfekewawo ndikutoshandiswa vabamukuru vako avo ndovanondishandisa saka uri kuvafamba uchindibata. Ndiri kuona hangu kuti dambudziko rimakatarisa riri mufamily ende dambudziko renyu ihombe roda kuti tiribatsirane handiti ka tiri kuti isusu munozopirikira zvisiri izvo Pamusoroi, ndiri kuti dare iri kai isusu tinoda kuenda kwaNyakatani. Mm, Kana tisina kugutsikana naNyakatani tozoendawo pamwe, asi kwatiri kutanga kuenda ndekwani? Because isu tete akutofunga kuti kusauya kwaaita panapa Nyakatani anenge akakunyeperai imi zvinhu zvoti anogona anga akaisa shoko saka zvinomuremera kuya chi kuya panapa asi isu toda kuita rwendo rwekumuendera tione kuti takasangana takadai nesu tiripo mm. anosvikoti kudii eh, saka isusu tichakumbira hedu kuti zuva rakakusunungirai kuenda imimi ndirini Nhasi asi kudaira foni. Pamwe ari mumatare. Vanhu vanosvikirwa vaiveka. Anogona kusvikongotiti ha ndakazosvikirwa musi wechitatu zvakapesana ndakangosvikirwa chete. Saka ngatiirane zuva ramuri free kunomuwana kana kumushaya. Asi toda kuenda kwani? Anogona kufonerwa akauya kana taenda tina mama. Eh, taurai tu. Aiwa, pane vanoda kutaura kusera. Hayi mataura kudhara. Vari kuzvitenda kuti haana kundinyepera. Kuroya ndinoroya asi uroyi hwangu ndohwemushonga handisi shaka. Inini ndiri kuti chinzwaiwo inini ndiri kuti anogona kunyepa Nyakatani kana akatichinjisa zuva redare handiti ka obva aregera kuuya anogona nga ane zvaakatonyepa ipapa sa anenge akutya kuti nyaya yangu yakunobuda ndonyepa ndosaka ndiri kuti kunyepa anogona nga akanyepa kuti achiona anogona nga ati achiona isi hatikwanise kujaja asi tiri kuti toda kuenda kuna Nyakatani osvikotaura nyaya dzake vanhu vese varipo sezvatanga chitotarisirwo nhasi kuti dai aripo izvozvi Nyakatani sekumudedza kwatakaita vatinenge tichienda nawo. Motora mari yemabhodhoro yekumwa nekuti ndinenge ndiri kunze ndiri kuchiridza magitari nekuti ini dzangu dzakapera. Matiri kuenda pamusoro pamusoro pamusoro. Hey, order. Patiri kuenda baba imwe mune musiri kunze imimi. Aiwa ndinopinda. Ende nyaya yekuenda kwatiri kuita ka tinotonotangira kugirazi ramakaenda imimi. Pamusoro itinzwe iwe tuwe. Toda kupedza tine nyaya dzakawanda dzatoda kuita. Tinoda kunotangira kugirazi munodeedza zvamakaita kuti tikwanise kuona zvamakaona zvacho. Topinda kudare kwacho kwamuri kutaura kwese toda kutoita tichiona. Saka tati tikuda zuva. Zvakaipa pane kuti mune chance pamunenge eh, Saturday. Eh, eh. Vamwe tine vana vanotorusara naye. Tine vana vechikoro saka Usanangire. Iye uye tinonomuwana. Hauna kunzwa zvandataura pana. Vamwe tinowana chikoro vane kusara saka satani. Saka tipei date munoda kutsvaga mari yechikoro. Mati munoda kutsvaga mari yekufambisa. Saturday. Munofunga kuti munoiwana rini? Saturday toenda. Saturday toenda. Eh. Saka imimi ka muchanzwa namessenger tichidambozengezeka mese mafamilies kuti isusu tinodawo yetsoka yakaita sei munoudzwa namessenger pane vada kutaura taurai zvenyu Women. Pane vamuri munobata ndichitonga nyaya handiti? Handiti mauya kudare muri pamberi pedare saka dare chiteerai mumashure medare ndori kutungamirirai mese zve saka zvataurwa nedare ndo zviri kuitwa nemunhu wese. Maida kuvapa mamwe mashoko ndamba. Ndada kutongozadzisa mashoko ari kutaurwa nedare kuti tete vangu vazame kudzikama nekuti nhau iyi kuuya kwayakaita kuno Inhau yekutadza kuwirirana kwedzinza rese. Saka dei Nyangatayani anga aripo nhasi nechokwadi chese chabuda pachena. Saka takutongotenda kuti tapiwa zuva riri padhuze tofamba tese ndokuti ndozvatiri kutsvaka izvozvi kuti tese tiripo nen'anga yacho iripo itiratidze urwendo hwenyu mumukuti saka kana zuva rinonzi rachipiri hapasina chimwe chokutaura tete kana chokuwedzera tongomira zuva chete tozoona pamwe chete ndochapa chishuviro chedu kuti tizviite pamwe chete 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 Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndinauya nemafaro nhasi, ndiri kunyatsa kufara nekuwanda kwamakaita uku. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security, wemachechi, wezvikoro, wemaindastiri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai iwawa wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured, stay assured.